pamusoro yevenari ndinodaira kuti ini ndakataudzana nevana paitika nhamo dzababa wavo ndichinotaura yakatangira nyaya iyi pari pakuti ndakabvunza mubvunzo wekuti chokwadi amai venyu makanovaradza amai venyu makanovaradza pai makanovaradza kumarinda kune vamwe vese ko baba makuvaisa payadhi matadza here kunovaisa kupi kuna adzimai vavo ndo pakanzi imimi munoita zvenyu zvamunoita hapana chamungatauri pamusoro kwachikwamba ndakati awa ndiri kuzvinzwa ndo pakazobuda mazwi manje kutaura kuti Misheki haasi mwana wani wepanopamba vana wepanopamba vaviri vasikana ava uyu ndo ndakatadza kuziva kuti baba wake ndeupi vasikana vacho vari kupi uyaitiona vasikana iwe ana tete simungaitiona Evaristo uyu anenzani wekutanga kuchibva ani Prince Chipa. uyu musikana Yeah. Prince Princess right code Panashe Chipa. Panashe alright vaberekwa naamai vamwe chete here nouyu uyu ndiye gotikomba mavava Arikunze. mukuru ndeupi une makore mangani Aiwa ndekuru. uyu ndiye mukuru uyu ndiye mukuru kuna Prince na Panashe. iwa unobvuma chokwadi kuti zveyanzva dzako idzi zvakanaka garai zvinopasana tete imi akaburitsa muromo wokuti Misheki haasi mwana wokwachikwamba ndiani Dalisto uyu ndiri kudzokerera kubvunza vaGerald Chinomba handisi kuda kuti mushandise mazwi ekupesanisa vazukuru venyu ndizvozvo chaizvo ndoda kuti mushandise mazwi ekuvaka vazukuru venyu ndizvozvo ndati akanyatsoburitsa mazwi ekuti Evaristo uyu wamugere naye uyu haasi wokwachikwamba ndiani Dalisto ma Aristo wacho ndokuti ndakubvumirai kunongedza izvizvi ndiye mukomana zvakanaka ndiwe Aristo Evaristo Yes. Evaristo Everest. okay fine Sylvester Chipa. zvakanaka Evaristo ichokwadi here kuti sekuru wako avari kutaura chokwadi kuti muri muhurukuro dzokuda kuziva pamainoradzika baba venyu ndo pakabuda mazwi ekuti uyu Misheki uyu haasi mwana wababa vako vamainoradzika ivavo zvichibva mukanwa mako Kwete wakaburitsa mazwi ekuti kudii handina kudaro nekuti vaitaura navo vakanga ari muzukuru ndiye vaivapira nyaya iyi. iwe wakaburitsa mazwi ekuti kudii Inini handina mazwa ndikaburitsa pana sekuru yekutaura kuti no Misheki haasi munhu nekuti handina kana changandamutsana naMisheki kuti chandingakwanisa kumusepareta kuti no Misheki wausi mwana wababa. une rimwe zuva here rawakazombonzwa musati mauya kuno usati watambira Samoni yokuti rudiwa kuno kudarika mambo makope rimwe chete remazuva rawakazombonzwa kuti mumusha menyu imimi machikwamba manzi mune mumwe mwana asimo arimo asiri womusha imo Tsokeredza itenzo. ndati une rimwe zuva here rawakazombonzwa usati watambira Samoni rokuti rudiwa kudari handiti usati watambira Samoni une rimwe zuva here rawambonzwa kuti ningi Misheki haasi mwana wokwachikwamba Pane pandikafonerwa nemumwe hanzvadzi hanzvadzi upi anonzi Simbai. ari kupi Simbai ndokupi Ari mwana akauya naamai avo. Dzimwe hanzvadzi dziri. aka amai vevava vane vamwe vana Pane vamwe vanhu.
Alright. Akakufonera achiti kuti musi wataviga baba achinditi ndanzwa mukoma kuti mataura mashoko ekuti Misheki haasi mwana wekwachipamba. Ndizvo here ndakati kwete kundaizomusepareta pakudaro chipo changa chaitika kuti ndiswe pakutaura mazwi akadaro. Anzadzi uyu ari kugara kupi? Aripo. Muripo? Kuuyaika kuno naitete. Asi munonyara kuona fesi yemwana anzadzi here. Torai chimwe chituro mumuisire police station. Yao kuteto niwabi au saka murukuti imba imwe chete pane pandiri kuna amai imba imwe chete. Alright. Iwe ndiwe mukuru kune vese vatata. First bona Kwa amai venyu amai muri vari kutsaka. Alright. Awa tete garage ndikutambuta. Unodza tete? Simbai. Alright. Ichokwadi here kuti ndiwe wakafonera Evaristo uchiti ndanzwa kuti mati. Wakanzwa kunani? Vanhu vakabva kumusha kumabvunje mushononge takakawadzana nebhura akanga acherwa pamba ndikupatai kakawadzana chiri kumadi kunoendesa baba kuna amai zvakanga hazviite isusu kuti kutoigira pamba ndofunga ndopati asvika pakufonera kansela chiti kansela tibatsiriwo nenhau iri papi iri pano tavana taremerwa chakosatasi kuzvimiririra ndofunga nyaya isha wangu yakazoya kuna chipi kansela wakazofunwa chipo kati chiende munobvara chiguva panguva iyoyo isusu takanga tabuda pamba panokusanzwisisana tatosubikwa tisina noise patikazodzoka chinzi kansela auya ndopatikasvika mukati meyadhi pachinzi panodairwa madna Misheki uyu haasi mwana wepapi haasi mwana wepano vari kuti pamba pano panosiyana Misheki sei Misheki asiri mwana wepapi wepano ndofuna ndopandakazofona mukomana ari wabvunza kuti mukoma ichokwadi here chiri kutaurwa kunzi mimi matoda kuti mwana Misheki haasi mwana wepano anoda madna mukoma ndongo wangoramba ndobva wasiyanawo nazvo asi tetinana sekuza zvapinda pai munzeve dzedu idzi hama dzekumabvunje dzakatotaura kuti Misheki haasi mwana wepano mwana wepaparafini saka handizotwa nokumabvunje parafini anogara kuno ivo anogara kumabvunje parafini wakanga wamuziva sei kana vachita vana kutaura. Alright. Wazvinzwa Evaristo uyu ari kupupura kuti zvechokwadi akakufonera mushure mekunge anzwa kuti imimi wekwachipamba makanga mati uyu haafanire kuti atore nhaka yokusara ari pamba ipapo nekuti haasi mwana wepamba papi apa kana kuri kokuti akwanise kuwana nhaka akwanise kuwana zvaanodya ingave estate yababa wedu kana kuti chii zvototanga zvatoenda kumadna kuti panoonekwa the biological father wake uyu Evaristo handiti asi iwewe manje ndiwo ukunzi ndiwo unoizwi kana kuti uno muromo wakaburitsa izwi iroro rokuti Misheki haasi mwana wekwachikwamba hauna kutaura vasikana avo maybe hauna kutaura chikonzero chokuti unoda kuti pavanoroorwa udya kopfuma zvakangonaka izvozvo asi uyu wakati panoroorwa zvadzakedzi achadya zvinoda kumunakura iye da kumunakurawo ndosara ndodya zvangu wakatora Misheki ari bete riri mumukaka dai bete rikawira mumukaka hamunakure mosara modya mukaka munakura bete mosara modya zvemuchii zvinobetere ruda kuramba unao. Right, zvakanaka. Chimbonditaurira zivo yako iwewe Misheki. Ndi Evaristo kana Misheki. Pamusoro yona. Panyaya yaari kutaura hanzvadzi. Misheki munin'ina wangu. Akapa zvachinja papi? Misheki munin'ina wangu. Ndiri kuti taura mazvira ako. Randakataura. Vanhu vokugurungwe vaida kubvunza kuti vazive
pavana kuti pamhuri yakamira sei. Ndipandikatsanangura ndichiti avo vasikana kusvika pamukomana uyu ava vana vakauya naamai. Kubva apa vana uyu mukomana kusvika pavasikana avo ndivo vana vakasiyiwa nababa. Ndifunga ndepakakangasika kuti waitaurirani ana baba vanova vanenge navakoma vaSylvester Chikwama. saka ukuedza kutsanangura here kuti ava vanun'una vababa vako kubvira baba vako varoore amai vaEvarist vanhingi vaMesheki vagobereka vasikana vaviri ava kusvikira vafe vanun'una vavanga vasingazivi kuti vaane mumwe mudzimai abereka vana pamusha ipapo. Unoona ngekudaro. Unoona ngekudaro. Unoona kudaro? Sei uri kudaro? Nekuti vakatibvunza kuti kopa vana ava zvakamira sei. Wainge wakapindura wakati ndimi ana baba ndimi munoziva vana venyu. Ini munondibvunza inini ndinopindawo mumba here naamai. Wakatadza nei kudaro? Baba, mubvunzo wamuri kundibvunza kwandiri inini handiugonei dombo nyoro. Nokuti ina handipinde mumba yakavanzika naamai. Imimi ndimi munoziva. Ini changu chete munondiudza inini. Unoziva mazwi euchenjeri. Anotsanangura achiti women are to know as men are to believe. Vakadzi ndo vanoziva, varume tinobvuma. Iwo wakaudzwa kunzi uyu Mesheki nanzva dzake mbiri idzi ihama dzako ukabva wabvuma. Handitika naiwo kuti akatoudzwa kunzi weMesheki Evarist uyu mukoma wako kuti munun'una wako akabva abvuma. Handiti saka iwo ndiwaifanira kutsanangura kuti baba nauya muri kundibvunza ini handizivi. Ini chandinoziva ndechekuti makanditaurira imimi kubudikidza nemukoma wenyu baba vangu vatavigara kuti uyu Mesheki uyu nehanzvadzi dzake ihama dzangu dzeropa ndozvandinoziva. Izvi vamakundibvunza izvi makundiendesa kuterritories yavo. That's territorial violation yamakundiendesa. Baba yacho. Saka ana parizvino iwori chi kweyo iwori chi tangu wapindura usati wapindura uri chi mwana mukuru baba wakashika aiwa ndati uri chi ndiri mwana mukuru wemba iyi vababa vakashaya vaning'ina vese vakagara umberi kuvaning'ina vangu. Uyo mukoma mumhuri mumhuri ndiye mukoma mukuru ndiye akachengeta baba vachifa. Vapana vese varipa vakabatsirana kuita chiuno. Chinhu chakaitika musi werufu vanhu vakatadza kungodzwanana. So zvavakangotadza kunzwanana ndonyaya yasvika nhasi kusvika mumaoko amama. Asi ndaikumbirawo dare ringobatanidza vana sekugara kwataingoita tese kare. Vana takangotadzirana nekanguva kadiki diki kubwaira kwesiso. Asi tarongogara takangobatana. Ose mashoko ari kubuda kungave kutsvagirana. Asi chokwadi hapana asingazive munhu kana mukovabvunza vedare kuti pana asingade mumwe here. Atenda izvi. Vose vari kumberi vana vangu kusvitsa nemukoma wangu. Indoitwa tichati Chikwama ndini mwana mukuru wemufi akafa. Vapana vese vandinda chengeta titosi. Imbosumuka tinzwe Chikwama. Imbosumuka tinzwe wewe. Uyu munun'una wako. Uyo mukoma ibreadwinner mumhuri ndiye mukoma mukuru pamafamilies ana baba vedu vari 5. Saka ndiye mukoma mukuru Uyu. mukoma mukuru ari weimwe imba Alright, ndikaisa pa-extended family. Iwo unenge uri namba chii pavana vaberekwa ma-extended family? handokuma ndokuma 4-5. vakuru vamwe kuma-extended families Kubva kuno uyu. asi mababa vangu ndini mukomana mukuru. Alright, ndokureva kubva kuno uyu tikange takumira line revana zvikuru paChikwama unenge uri panhamba 4 or 5. Naika. Hana yako chaiyo yatsotsanangura kuti Mesheki anenge arimo mukiyo yaunomira. Ndiye mupanha wedu wekupedzisira kuvakomana. Zvakanaka ravo.
famba isho inini panoenda kubvunza shoko rakapfuura nomunzeve dzako here ramisheki. ndinotenda izve asi guwa ridikanwe mudare asi aiwa ira naupfuura seguwa nemakuwa naupfuura seguwa kumaneighbors ndinofunga ndatendera mubvunzo wabvunzwa pekutanga tukanzi nhaime vachikwama saka ndanzwa atete simbai handitika bati ndakanzwa saka ndobva ndibata shona yangu ndaiti pamwe vakaudzwa kuuya kwandatoitwa kuno ndaitoti mukoma vakavaudza saka ini ndanzwa vachiti ndakanzwa saka ndobva ndamboperawo simba. vakanzwa kunani vanhu vekwatikwamba oda vanhu vekwatikwamba vane mazita yavo muromo wani kuvanhu vekwatikwamba akataura aiwa aiwa handisi kubvunza vari kuziva nyaya asi ndiri kubvunza muromo wakaburitsa nokuti ndiwo wakatungidza machisi. Saka ndinoda kundizive kuvanhu vekwatikwamba akataura muromo ndiye wandinoda mukoma Evariste upi iwewe chizvisira justice pamberi pako wakaburitsa mazwi ekuti chii kana iwe usina mazwi akaburitsa uchitaura paraundi table yamakanga muri akaburitsa ine ndakaburitsa mazwi andakaburitsa ndekupakabvunzwa kuti pakabira sei pavana ndibva wati chii pandakataura kuti vana kubvira pana misheki nevasikana vaviri taurisa vana kubvira misheki nevasikana vaviri ndivo vana ndivo misheki ningi netu habvasidzana taura zvakanaka usati wataura wati chii iwe pane mutsauko wekutaura akaburitsa muromo wekuti ava vana vekumusana vakaya namai hatiti vari kubiswa mufamily baba vafa vari apa saka ndinoda ndizive kuti vana ava iwewe kuti uzive kuti vana vakauya namai venyu kumusana ndizvo here ndiyakada kutaurira ini ndakanga tiripo kuroorwa kwaita mai kuya kwavakaita tanga tiri vana tiri vatatu takanga tiri pano pakauya mai uyu ndichinanga ana kumbonzvenga mudare muno ati ndabvunzwa mubvunzo nana baba ndakati misheki nanzvadzi mbiri vana baba vangu asi avo havasi vana vababa vangu uyo akagara pasituru ndozvaataura ndatadza kunzwa saka ndopanamutirwa nchitorama ndichiti iwewo hawaifanira kunge wakasvika panguva yekupindura mazuva ayo nekuti wainge wakataura kuti aiwa baba ndobvunza wamuri kundibvunza ina handipinde mubhedhuru vanhu vaida kuziva hama dzababa dzaida kuziva zita raparafini rakabuda papi ine ndobva ndinoda kunyatsoona kana kusina kutaura nyaya yemutenda mberi zita raparafini rakabuda papi akatofona achiruudza ndakatonudza kuti ndataura mashoko yayo ndofunga iye musikana uyo anga aripo princess antaura kuno ndakataura zvishoere kuti misheki mwana waparafini. Princess, zvanzi taura zvawakanzwa kubva kumuromo wanzadzi yako. Wakati misheka asimonekana makuda DNA test. Saka zogaragara ndopanga zvinhu nawe sise varura kati misheki zvanzina kuti mwana wa parafini. Saka paunoitwa DNA test. All right. Princess. Ini ndikutsanangura muromo kuti dare ramambo ava mambo agera apa arisiro kukuvenganisai ndiri kuvaka rudo saka sungawirirano pakati penyu ungasumuke here iwe pamberi pamambo ava utaurire uyu kuti bhudhi makatimi uyu munun'una uya uyu
zvimwe ndiregererei chinangateerera mudzima akataura makati misheka asi mwana wachikwama mwana ndakazonzwa sisa itishanzve misheka mwana wakaparafini asi kutaura makataura makati misheka kutoda kuitwa dna test panapa asi mwana panapo nokuti muchakatotarisa kuti pamakabva zvinhu zvapapamakamupei parita makamupawo kubvunze zvakanaka unomubvunzi waungagone kubvunza hanzvadzi yako achiri kumira bvunza zvako nai pane paukazorekodha here kuti uchitaura mashoko yakadaro handina kwana kuya kurekodha takanga tisiri tega padare pane vakanga varipo ndakataura kuti ari mhuri vakanga varipo pachizvinhu zvanyaya iyi Alright, handisuda kuti ndidyire mambo nguva ndinoda kuti ndiishandise chete mazwi maviri ataurwa natete princess. Tete princess vati Evarist wakati Mishek uyu haasi mwana wapachikwangu anotoda DNA kutsigira kusava kwaMishek mwana wapachikwangu zviri kutsigira nokuti hamuna chababa vake chamakamupa icho kwandii isusu mukoma mukuru ndoda kuti ndiwo mukoma mukuru wakaona mwana mumhuri wakaona mwana mumhuri anyimwa kana chinhu chokubata chababa wake zvinorevei aiwa ndikubvunza iwewe zvinorevei vamwe vese vapiwa vagoverwa iye anyimwa zvinorevei ndosaka tati taurai aita zvinhu izvozvo zvinomuramba ivavo ndo vakaburitsa muromo ivo ndo vatrikuda ndosaka tati taurai vaita zvinhu izvozvo imuri kutya kumutaura saka imimi chavakamunyimirawo kana kabedu kezvigovewa zvababa vake chii chinhu chavakasiya chandinganzoni vachitaura vakati Mishek ndiye achasara anenge achange ari maoperators anzi Mishek ndiye achange ari maoperators pano pano imba iri kupi ndao kamunda akafambira mundo iye uri kunzwa contradiction kuti mai vaigara nababa vakabva vatega neusesitarani nababa mushure mokunge mapurasi vaakatora daingozo kumashumbicha mafarms vaakatora baba vaida zvotoita kumusha kumagunji but muri mushure moti tatigarigari pane tsamba yakabva kumagunji mukoma vaenda kulivi tsamba yakanyorwa nambuya mai mababa vakati hezvo silvesta uri makore akawanda singire pano pamusha kuzondiona nekuti ndozvei hezvo ndanzwa mbiri yekuti kurimbiki kwakugara kuita zvimwe zvivana mari yako kupene zvimwe zvivana ifunga baba vaenga tsamba yodobvauriga tsamba yavo tiri mukati nomuyatara katisingakanga chaenda ndima 13 years patafananzira netsamba iyi pakawane kunetsana kwamai nababa kusvika amai vakazoti pakanzi mapurazi akunhonga amai vakati ndikunhonga chivharo kumusha handikwanise kuenda nokuti makati vanangu zvimwe zvivana imi kana muchienda ini kumusha moita moenda nokuti ine zvimwe zvanhu zvangu handikwanisi ndofunga mama ndopa vakazonhonga vanhonga munda vanhonga munda mushure munge mataura nababa ndobva vazotora zita rambaba ndobva vaisa pamunda ndozvakaitika izvozvo wanga wakatsimudza ruokwadise pane pandoda kubvunza ipapo kuti pakatorwa nyaya yema-DNA test akazoitwa ndoda kutaura kudii Mutendesi wangu danigorero ndoziva kuti dare ritoka kuti vakana tingarevei rikudzo kumashure
matsamba ari 13 years angapeta akura ngatira tsamba asi mai vake hande itaura zvorura kutaura siyana nevanhu vana vakauya vari vana vakacheketwa nababa kusvika vaita mhuri ina misheki wokutanga kusvika vanomanira ini ndini mukuru wavo mukuru mumvuri ndiripo pakutara vese vaiwadzana asi pakusonotanga kurwara kwavaita ndo pakaita chiputidzano chekuti uyu anotora baba wake uyu anotora amai vake inda ine ndisiko rangu asi zvadaro taingoti vana vaingochedza kubva mukugara so ndaingokumbira kudaro riedze kuti batanidza toda kutokubatanidzai takapabatanidza takahwanda pabatanidzai saka toda kukubatanidzai zvatiri kubvunzisisai toda kuti mubatane imuri kuviga chokwadi ichocho ndo chatoda kupwanya tokubatanidzai mudare muno toda kupwanya chokwadi chamukataura imimi tochipwanya tokubatanidzai ndo zviripo handikuda kuti ngoti pamba apo pakapiwa bhuti apo nemwana wavo mukomana zvikanzi pamba pana papi mwana womukomana nekuti ndiye anesta rakafananira baba asi bhuti avo tikatarisa tori nestendi yavo ndipawo pamba papurazi papo Alright, tingabude munjanji. Iwe mukomana ari kungotaura kuti ndiwe mukomana mukuru. Baba wako neuyu vamwe chete. ndotenda ishe mbudzo wamabvudza handinonge ndakarasika pakurongwa hwangu urongwa hwangu ini ndichironga pausiku tichidiga baba Garako pasi garako. ndakanongedzera munin'ina wangu yanonzi misheki Ndati. musha ndikupa munin'ina wangu uyo akagara Tera zvandiri kutaura. Ndati baba vako iwe nababa vaEvaristo vamwe chete here? mukoma nemunin'ina Mukoma mukuru chete Uyu ndo ndini baba wamisheki ini Titus uyo munin'ina wangu baba wako na Mesheki ndo vamwe chete. Iwo Evaristo na Mesheki baba nyamwe chete. Iwo roka ba mukuru. Roka ba mnini. Ya. Saka zvindinetsa kuti sei ichokwadi. Bosi uyabvira karakara itsanangura kuti ini ndini. Mazuva waita basa. Mazuva anga achiedza kuzunza pfungwa dzangu kuti dzinyatsoziva kuti uya hambo kuna kutadza kutaura nokuti asi manomba hamborodza kutadza kutaura kudai nokuti hasi umumba mevava iwewe pakaparadzwa zvinhu zvavo bako wakawanei hapana chawakawana shamwari chii chamakapawo munun'una wenyu mambo ndinodaira teshe sekuirana patakaita kubva kuvana vese vakomana tese tiripo ini misheki ndaiwa mukoma hapana kaona kana sokisi zvinhu zvavo zvinobiwa vazvikuru vavo tese hatina chatakawanda Okay, fine. Iwewe newe mati vana baba venyu vamwe chetebo ndizvo vakasiyana vana baba mukoma nemukoma ndikureva kuti blood ravo rimwe chete ndizvo ka uyu ndiye anzi mwana wekwaparafini mirira nokuti yanyaya asi chabuda kumaminetsi kuno kune mumwe akataura kuti Misheki uyu baba wake ndiye kwana parafini ndizvo ka kana zvataurwa teerera unzwe kana zvataurwa kudaro kureva kuti pane different of blood runzwisisa kana pane different zita rekuti parafina muna kudinzwa muno mumezi saka kana akazvitaura izvozvo kureva kata right zvandakuita pano ndio point yandoda kuclarify zvandakuita pano chifambawo
nawi ndio ine munhu akauya akanga achererwa guva akuda kuvigwa then pakazobuda makakatanwa kuti haavigwe pakazovharwa. Ndingakataura izvozvo nokuti kuchivanhu kutsika dzedu guva rirare rakashama imhosva munyika maNyaundi. Saka nhau yenyu ndaiziva apa chiripo ndechekuti kupisa gakava riripo kana pane munhu anonzi parafini ari somewhere kureva kuti nemhuri yenyu imimi vana vekwachikwamba makuenda kunotorwa DNA test. Kana maitwa DNA test toona ropa riri mune uyu handiri kundinzwa. Then kana ropa riri mune uyu rabuda risirire uyu ava ndikuda kuti vabva vaende vanotorwa. Mune mari here kuti vamwe vakutoenda kuDNA test kunotorwa? Ava vakatora here. Saka ava nhau yavo ava inotopera. Uyu munhu hanzichifamba somewhere nemhuri yeuyu ndikuda mwana uyu anotorwa blood uyu DNA test ndenoitwa. Kana yaitwa ndio ichatitaurira kuti mwana wemachifamba here kana kuti kwete. Ndo pachabuda chokwadi panhau iyi. Mungamushungurudze ende ipapa paari anenge apakati pekufunga kuti kosaka ndiri ani. Endi chechipiri ndechekuti pamakagova zvinhu hamuna kumupawo. Aiwa iwo hamaifanira kuwanaka achika uyu mwana wababa vake vanonzi vanga vakararaka aigova zvinhu ndiani. Saka kana akasiya uyu newakakusiya zviri nani dai akapa uyu. Ane mwana here mukomana mukuru wakapa zvinhu arimo munosawira ngasi mukataure mapiro akaita zvinhu zvakanaka. Avo vaenda imimi mune mari yekuenda kuDNA test izvozvo munayo here? Mune mari here yamuinayo? Muende munoona chiremba izvozvo DNA test yendenoita iwe hanzvadzi dzavo dziri kuti mablanketi avakabisirwa masungiro mamwe yacho ndiwo wakapiwa. Ichokwadi here? Kuti asida kuti ndipedzere ndare nguva vanhu vese avo akapiwa baba vakuru vachinzi vamatakura. So ini ndauya ndichibva kubasa ndichiuya kurufu ndakauya ndisina chandainge ndinacho vakandipa serubatsiro kuti ndikuwana chokufuka nyaya iyi asi handiro kuvezi racho randakapuwa asi randakapuwa Iwewe ndio wamangara na wewe. Uri chii kuna uyu? Ini ndiri sekuru wake uyu. Ndite zvaro. Uri sekuru baba vangu vari madzimai mangati.
baba vanga vanye vakatanga kuona ngoma yokutanga ndokubva vasiyana naye ndokubva vazorora hanzvadzi yangu inini ndo pavaparara vana hanzvadzi yangu inini yabereka vana 3 ava nehanzvadzi yangu uyu ndokuimba uyu uyu ndokuimba uyu muri vangarume muri vatatu pakuberekwa baba vane vana vavo vaviri inini ndiri mwana wenyumba toona kuti munotaura chokwadi kana kuine mwana ndotaura akabviswa pamusha akanzi munhu wese pamusha ndepanapo kumbeze sekusiyiwa kwazvakaita zvambosiya zvinhu zvakangodaro hapana munhu akanzi iwe buda panapo ita zvakati ndakangodzi naiwo gumbeze remasungiro ringe riri amai vanhu ringe riri amai vanhu handiri gumbeze pane rababa shati remasungiro ringe riri amai vanhu handiri pane gumbeze rababa gumbeze rababa rinopiwa ani pane gumbeze rababa ndoravo ravakatenga avanga vachifuga kwete masungiro avo avanga vachifuga ndo anoita sei anogoverwa pababa nepachii unoziza izvozvo emasungiro magumbeze amai nababa unoziza ndinokuudza tinoona kunge panhau ipapo mwana dzekekuda mukadzikana kubva kuna mai parara zvichienda panengorebvu Alright, nhau yatora nguva yakareba chitererai. Nhau iyi yatisvitsa pamazwi yakataurwa kuivhu kwakapavwa moto kana kuvabereki venyu pavakanga vari vapenyu mese maisimaira muchifara but zvamasara mamega vana ndo pamakuratidza unhu hwenyu. Saka nechimiro chiripo nindamira pakuti uyu kune izwi rakabuda rekunonzi kune munhu anonzi Parafini Samuel achidi kunoisa mushonga pachironda pasina chironda. Hapana chinorapika kana pasina chironda, asi kana pane chironda mushonga unonwira. Saka pazvatakuita ndezvekuti iwe hanzvadzi dzako ndedzipi iwewe idzo mbiri idzo right ndio dzataurwa kuti ndio dzakauya nadzo kaimo dzaberekwa namai vako ndizvo good. Kureva kuti chokwadi chinofanira kuramba chokwadi chikuramba chiri chokwadi. Kureva kuti mukuonesana haisi mhosva, haisi mhosva kuti muonesana. Inini chandakuda kuti muite ndechekuti I'm insisting kuti DNA iende inoitwa. Kana yaitwa ndoziva kune uyu ari kunzi Parafini naChikwamba. Handimazvinzwa? Kana chokwadi chaenda kunobuda haisi mhosva kuti uyu anenge ane hama dzake idzo. Imimiwo nehama dzenyu sekureva kwamakazviita. Nokuti chakapa kuti musvike pakutaura kuti uyu haasi wedu, uyu haasi muJudha, uyu muSamaria. Saka kureva patova nemutsauko. Saka kureva kuti DNA ndiri kuda kuti iende inoitwa. Iwewe enda kuDNA, itai konde konde mwana aende kuDNA. Chokwadi chibude kuti muri mese here apa. Andi muri kupanzwa? Ndokuti apa papere kusimudza kutaura. Ndofunga mashoko aripo yaka. Ikanimbotsoke kudzera mashoko. Patishaye mama. Takatenga bamdu wachifedza yati. Mukoma wakabva ndokona baba vaiswa chikiyati. Pane mombe dziripo nembudzi dziripo. Ndikati zvinhu zvangu nezvikwazinwa manexido sezvo pasina muchengeta nekuita se. Anotochengeta. Buda ndopa akauya nokusvika kuenda kunongasa ngati. Endai kunasisa mabvunzo kuti kondiyananesa wako kumba. Sisi ndobwata mai Elisha na Misheki ndo vakabatidza sezvo vari vane mombe dzipamba ndo vakaisa bambi wayo kuti mombe dzisabuda. Ndaida kuziva nokuti pamwe pamba pakazotengeswa singazivi. Sisa ndopa vakapindura ndipo ndokakabvira mbiro chakani.
Sisi wanopanga pindu kwa nini budi. Sebamba pamonena shinyi mno kupanga ini de kupanga kamba paende ba misheki. Saka kwa ndo baba birambiro mjoti isusu tamba chipamba ndi pamisheki isusu ana mubadilipo chako wana kuna badilipo pamba vani mtenji zindoti misheki ichi anzadzi. Ya saka ndasvika pakutaura ndichiti ndiri kukusunungura imese anditi muzhanje ngawamire pamuzhanje muwachomira pawacho andiri mazvinzo nokuti already pakafa baba uyu makamushungurudza akadzokera kumochari iyo musha wanga wacherwa kudhara akazoita sei ya saka manje kuvhura ikoko kwakaitwa kunebiswa mombe muvhura nyaunji saka ndinoona izvo makataurwa nakansera panhau iyoyo saka pandataura ndepekuti imimi ana baba nachikwamba neuyu ndiri kuda kuti moenda kudhene imimi baba noti ndiri mukoma ropa rimwe chete sekutaura kwatiri kuita kana rimwe chete rinonobuda hapana gakava kana pane mumwe munhu ichokwadi ngazvibude pachena saka misheki haisi nyaya hausiri wewe kutanga muupenyu hwenyika yese wazvinzwa you are a man kana chekuti ungave unoburitsa misodzi hapana ukaburitsa misodzi kureva kuti you are a coward of life usache upenyu panyika zvinowanikwa saka ndozvandiri kupa iye zvino judgment yangu notenda mambo mazinzwa mambo vari kutsanangura kuti imimi vakupai go ahead yekuti muende for a DNA test but pane pavangoti siyei havana kuzokwanisa kutsanangura kuti ndiani chaiyeye ane makufazi achaita stand for that DNA. That DNA is an issue iri kuafekta mhuri yese sekuya kwavaita vanoita konde konde, then the appropriate father or son of Chikwamba anomirapo neuyu anomirawo apa voongororwa nezvinoitwa neDNA iyoyo. Kana vachitorwa ropa zvoonekwa kuti pane resemblance here, pane chii, ndio vanoziva zvavanoita ibasa ravo iro. Then results yanobuda ndio yanoya yotipa kusimbisa ukama hwenyu and kubisa madoubts, because already mune madoubts. Mukoma wacho iwe mukuru, iwe mukoma mukuru wacho, it's either iwewe wacho pauviri hwenyu ndimunokwanisa mwe wenyu anoenda kunotorwa ropa, kana mukada nese kuti ropa rotorwa reuyu nerako nereuyu neremusikana uyu moita tutu, then touya panapa toona kuti makamira sei. Zvakanaka. tinoenda kuti DNA test ari kusagutsikana ari mbori anishe mambo ndibvunzira ari kusagutsikana, teeresa unzwe, asi ari kusagutsikana ndiye munhu akaenda kunonongedza kuti uyu mwana wa parafini. tadzoka zvekare panyaya yepaparafini pakuverenga kwakaitwa mapepa panobuda zita raparafini rambobvepi Right, mukuita kuaction yekuti imimi pamaigova zvinhu uya muna kumupawo. Alright, ndine nhau dzakati wandei nhasi.
mambo vataura vapa mazwi avo kuti masunungurwa kuti muende for a DNA test kuti pawanikwe the rightful biological father waMisheki.